Zvokwadi zvinhu hazvina kumira mushe kumusha uko. Zvinhu hazvina kumira mushe, hama dzangu. Tinoti kuda mai vakasvikavo vakataura varivo. Nguva zhinji vana kana baba vakanyanya kuoma zvakaoma kwazvo, vana vanondopotera kuna mai. Hatizi kuti mai ndimi muri kutonga, asi tiri kuti mai tisvikireiwo kumakwiringwindi kumusoro uko. Vakuru vakati kukwira gomo upoterera. Tapotera nokwamuri mhai, vana vapera, mhuri yenyu yopera zvokwadi. Ndimi musoro wayo Zimbabwe. Kana taimbomira zvedu marodzi nezvimwe zvese zvakadai izvi, muchipatara hamuna kumira zvakanaka. Vanhu vari kurwara, vanhu vari kufa, ende vanhu vari kufa, mishonga hamuna. Pandandiriko takaitawo dzimwe nguva dzatakaenda pamhiri paZambia paya, ndokusvikapo kuchipatara. Mari dzochajwa maZimbabweans kuti murapwe, kune kwakati kiyu yemaZimbabweans, kiyu yemaZambians. Saka varimo mukati vakutoziva kuti kana vasvika maZimbabweans anonzi haatangi kurapwa kutangira kuZambia ikoko. Saka vanosvika kuya vobva vauya nerweseri vakomana veko, voita zvechioko muhomwe izvi, vobva vati pindai. Kana uchida kuti upinde chinhu chokutanga, kana isiri $30 unobatwa $20. Pamari yacho haisi kuwanika muZimbabwe. Saka vanhu nokushayiwa vanozobva vatoenda vakandosvika vobhadhara kuya, vozonyorerwa mishonga, vozotanga kurapwa kuZambia kwacho. Mishonga inowanikwa, asi kana vangoona kuti muZimbabweans vanodhura, matukirwo anenge achiitwa vanhu anorwadza. KuZimbabwe ndakatarisa kuona kuti madhokutazi ariko hanzi vanangaribvume vanani mumwe ane chieke chake chinenge chiri nechokutauni, so maprivate doctors aya, maprivate hospitals vanochaja mari. Consultation fee yacho $30. Hapana apa kana akuzokutarisa, consultation fee ndeyekungomuona namaziso kudai. Kana wakuzoita zvokuti iwewe wakuda kuti unzi ngatiti chirwere chako, ndombopa example yekuti uri kunzwa bilharzia, kungotora weti ikoko chete kune chaji yako, wochajwa mari iyoyo weti, wozobvapo woenda kundotenga mishonga iya. Mari yaunobuda nebilharzia chete, bilharzia ukange warinzwa, mari yaunobuda inotokwana kuma100. Wochienda kuZambia kuti uinde nebilharzia iroro, mari yaunobuda pabilharzia inokwana kuita $5. Dokta haatomboitauri izvozvo, unongoti enda unotorwa matesti apo. Todiwa komana, nhai mai, nhai muZimbabwe, todiwa wedu munyama rudziko wakomana, wokuti vana mai vatinowana varege kutinzwira tsitsi. Takavareshereiko vana mai? Zimbabwe tikumbirewo rogerero kuti vana mai vapfeke moyo woumai, vataurewo nana baba vese vane varume vari kumberi uko, iyo vacho vana Garwe, vana Tagwirei, vana Mutsvangwa, vanhu vacho vanova ndivo vakabata zvigaro kumusoro uko, vakakomberedza mudharaunda. Madzimai acho tauraiwo nana baba vakomana, vatarise vambocheuka kuzvipatara uko. Tinonzwa kuti kuHarare uko hazviiti, zvakaoma
kwakaoma, vanhu vari kurarama zvakaoma. Ndakanzwa pandandiriko kuchinzi kwazoti korera. Zvino todikwa komana, naye Zimbabwe toita sei varume? Ngatichemei chikumbire ruregerero tese apa, titi mana mai kana pane chatakatadza itaiwo kuti tiregererwe. Vana vari kupera muZimbabwe, vanhu vari kufa muzvipatara, hamuna mishonga, manesi acho ava rafu zvisingaiti. Manesi wemuZimbabwe vapfeka mwoyo wakasindimara wokuti haatombokunzwiri. Vanhu vari kungofa vakatarisa, hapana kana help, but hatingati vano mwoyo wakaoma nekuti hakuna chiriko, hakuna. Muzvipatara ivo vanotaura kuti hanangwe ndikakuitei chero ndikakuita sei, hatina mishonga muno muchipatara, hamuna mishonga. Vanhu vari kufa kwete zvekutamba, vanhu vari kuparara, vanhu vari kurara pasi, mibhedha yapera kuvhunika. Takatarisa muchipatara muya taenda ndokundowana kuti yakangoitwa hipi, apo vanoti inoda maintenance, hakuna anomaintaina. Totiwo vakomana vanogona kupisira, ingobatwawo nomweya waMwari, muti ini ndinogona kupisira mabhesi aya, mupisa nemitobvu yenyu, woisa zvimametiresi izvozvo, vanhu vasarara pasi chaipo kuti umburu, nokuti pasi chaipo mbabvu dzinenge dzorwadza, idzi miri inenge yorwadza nokurara pasi. Shuwa tinzwirewo tsitsi. Pashoma ipapo paripo, toziva kuti nyika haina mari, asi tiitireiwo zvishoma izvozvo zvamunazvo, kuti vana venyu vagogona kurarama, vana venyu vagogona kubatsirika. Vanhu vanzwa nokuenda kunyika dzevamwe vachindotsvaka mabasa, vanzwa nokuenda kunyika dzevamwe vachindotsvaka kurarama, mishonga, vachindotsvaka kuZambia uko. Zvokwadi here? Kundofugamira Zambia takanzwa, ndakaendako, vanhu vachitukwa, vanondorapwa kuya, vanhu vanotukwa, tichitukwa nezita rababa vedu. Madanirwo anenge achiitwa zita racho hazvitoti kuti ndizvitaure panapa, vachitukirira nezita rababa iro riri, kutukirirwa. Vanhu vari kutukwa na former president, vamwe vacho havagoni kupronounza vara rakati Mnangagwa, saka vanozongoti vana vaMugabe. Tanzwa vedu wee, tinzwirewo tsitsi mama, taurai nababa. Toziva kuti mukataura navo imi vanokunzwisisai, vanokunzwai. Ndatenda hangu.